Right, ndadzoka manje zvatotanga mhuri yeZimbabwe. Ndiri kuona vanhu veZANU-PF vari kusvika vari kurwa nehana. Vanhu ivava vanotoratidza kuti magwara chaiwo chaiwo, but vane the way yavanoshandisa yekuti ivo vane ugwara, saka vanoita kuti imimi muve magwara. Pane the way yavanozviita. Nyaya yandangosvika nayo panapa, mhuri yeZimbabwe inoda kuti utange walike this video kuitira kuti vagare vachiziva kuti ivo ndo magwara, kwete kuti imimi vanhu muri magwara. Like this video kuitira kuti vasheke. Nyaya iripo yakamira yakadai so. Pane munhu abuda achitaura kuti zvoni vakomana vasvika, the boys have arrived. Nyika iye yave kuzonakidza manje, hehe, the 2028 is in motion. Pakaiswa face mufananidzo wavasavior Kasuku ere avo munongovaziva vaimboshanda naMnangagwa pamazuva aya kwa Mugabe aya, munongomuziva Tyson akambozombodzoka kuda kutoya kuda unopinda kunokondesa kuti president akazo mapepa zvakazonorambidzwa so. Saka panapa ndiye ari kuti ayo asvika, ndo pari kubuda spokesperson wavaMnangagwa ari kutaura kuti zvoni a big welcome awaits them at Chikurubi. Bring it on, boys. We got a surprise for you. Ndo zvaari kutotaura. Kutovhundutsirana. Kuti tanga kutokanda ma-threads kuti aiwa uyai takakutese takakumirirai. Kureva kuti ivo vanotongoziva kuti imi kutongosvika kwenyu chete. Ivo ndo varitaura kuti tine surprise yenyu yekuendesai imimi kuChikurubi. Kureva kuti ivo ndo vatone masimba ekuti kubata ivo votokuendesa kuChikurubi. Ndo situation dziri kutoitika panapa paZimbabwe chaipo pari kutopisa. Now vana veZimbabwe vakawanda vari kupopota. maZimbabweans avasekerere zvinhu zvisina nebasa rese. It's like maZimbabwe avasekerere sadza risina muriwo, avate zvinhu zvakadaro. Ndo pari kuzobuda pari kupopotwawo futi. Zvangonyaya yekuti muri kutya, vari kutyawo, asi vari kupopota, vari kuramba kudhererwa. Ndikuona kutanga ari kuti it is no longer a surprise. We all know that at some point, if you are on the wrong side of ZANU-PF, prison will be a home for you. Anaskala vakagara ma 600 days one, even imimi mukoma munototamba makachenjera ukapikisa unorara watonhorerwa. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe munhu panapa kuti taakuzviziva matricks enyu amunoita imimi ekuti munoda kuti ukaenda side kuti hausi kuwirirana, hausi kudance according to their tune, unorara wagune rimwe side. Ndo the way zvinoitwa. Saka ukana uchingoda kungoningena, ndosaka muchiona vanhu vazhinji vanozongobuda uchingoti zvese zvataurwa vanenge vakungobvumira, because vanenge vachitoziva kuti ndo ugwara hwacho unongoripo, kana kuti chii unongoziva kuti tikada kuti against these people tinozonzwai. Saka vakungoramba vachingota se dance according to the tune. Umwe ari kuti it now the modus operandi of illegitimate regimes. Every opposition voice is arrested and detained without trial. It's happening from Tunisia, Uganda, Zimbabwe, Eswatini. But you, George Charamba, stole $100 from the Pismas. Why aren't you in jail? Ndo mamwe mashoko ari kubvuzotanga ari kupindurwa George Charamba, uyo anova spokesperson waMnangagwa, kuti aiwa makambotsara mari kai 100k but hamusi mukati sei. Why muda wangu busy ngosunga vanhu vanenge vachikupikisa. Unoziva kuti zvinongoitikawo muZimbabwe, so I don't know kuti zvinonyatsofamba sei. For sure munhu anoita corruption, anoita zvimwe zvinhu zvese, anganzi avhara abaita se machances ake ekunzi ari kusungwa zvimeno zvazvingori so. But ungangonzi uri against the regime unenge utori pama1, because regime iyoyo haidi zvekudhererwa. Ndo zvavatori havanotoona kuti iwo mhosva kwenengere yakawanda. Iti titone ma-examples akawanda evanhu unotonzwa kuti Ningi ari kunzi akaita corruption pakati, Ningi ari kunzi akavhara nyika pakati, Ningi ari kunzi akadai. Nyaya yake inongobatwa yotopera. But ukapinda nyaya yako iwe uchinzi uri kutadza kuwirirana ne-this regime kana kuti ne-state, unenge uri pama1. Sekutotaura kwatiri kuita iko zvino zvikunoona vatori mukati ma-political prisoners. Kuvabvunza kuti kwai vasiri kuenda kana kunotongwa kuti nyaya yacho ipere, unoramba uchingotenderedzwa panzvimbo 1, hapana chinooneka chinenge chichitaurwa. Mumwe ari kuti ayo George basa ndere kungotaura zvisina kana basa. Wakapeteswa mumusi kwekare nana Grace. Most of you maZANU-PF, you belong to the inner party of Chikurubi. Ndo zvimwe zviri kutaurwa. Umwe ari kuti only criminals go to Chikurubi. Politics must not have prisoners. Politics must always be
contested terrain. In 1990, Mugabe would go around the country and say, tekera inherera inorota mai vachiyamwisa vanhu votsviriridza sezvinongoitwa kufarira vanhu, kwete zvenyu zvekuda kuti kuchikurubhi for what. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu kuti aiwa mungataure kuti munhu anoenda kuchikurubhika because of imimi muri magwara chinchi muda kungotanga kutisa kuti makushandisa chikurubhi kusunga vanhu. Mwari kuti aiwo ndiwo chatosungwa manje because hakungachikidzire vanhu, ungavhundutsira vanhu timu rana Tyson. It's just that vanhu ava vadzoka voita vamwe vanhu vese veZANU-PF. That's why ukaona kuti iko zvinhu vanhu vakuita kakustika vanongozi ningi ngarudaiswo vanongostika nyaya dzongoti taura idzi mega nyaya dzenyu because munozopedzera makuti tiwo ngochidairira nyaya dzedu uchikomenda kuti chinchi. Mwari kuti hakuna mwana wemusangano anosungwa shamwari. Chombo is a free man zvaizvezvi, kungobata povho kumeso chete. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa kuti munenge muchida kuti vhara imimi. Anodzi Chombo is a free man aripo aringotenderera zvake atotozviitira zveupenyu hwake, but iko zvinezvi makuda kutiudza kuti vanosungwa nokuti vanhengerekena. Ndoparikunzi aiwa achimbomira zvenyu izvozvo. Chikurubhi, what for? Your boss removed the president unconstitutional through a coup. He should be at Chikurubhi. Ndo mamwe mashoko aripo ari kutaurika. Saka parikunzi asakadzika shamwari hakuna kuda kutaura zvekuti Green because iwewe murungu wako akabvisa Mugabe. One day we will be judged for our deeds. Denga harina kuti I was too official. Haiwa no backup, nothing. Just reminder for you George. Nomwari kuti iwe George wakambosungwa nani iwewe, wakaba mari ku PS1 chikurubhi kudii kwacho. Aiyo nyaya yekuti yakambopa mari inotodetsa nyaya yacho. It's just that zvimwe zvacho tinongozvigirwa but tinopetotoa zvitaurika because wada kuzobuda uchitaura vanozoti iwe uri kundi accuse, iwe uri kuzonda. Saka but it's good kuti vanhu vacho veZimbabwe vange vachizvitaura vega zvobva zvasangana ipapo. Mwari kuti aiwa tibvirapo iwe George, iwe wakatomirira kutoendawo futi kuchikurubhi ikoko. Mwari kuti you are confirming that police and judiciary as ZANU-PF you even know which prison and how long. Ndo mamwe mashoko zvekare ari kutaura panapo kuti aiwa mukutoziva zvenyu kuti chikurubhi nechinchi ndezvenyu. Imimi ndimunototonga, munotoziva kuti munhu akapinda ikoko anogara nguva yakareba sei. Zvinhu zvacho these guys I don't know kuti vakaita sei. Honorable Kasukwere, please, if George says it will be so, there are the powers. Garai henyu ikoko chirandu. Chikurubhi is not for the faint-hearted. Hazvidi vanozofenda izvo. Handiti ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe ari kuti what's their crime to oppose the criminal. Mnangagwa is a crime. Secondly, are you the judge? Why preliminating? Komana kamwari kuti iwe unoda kungochikidzira vanhu iwe kunge nyika yako wega. Ko mari yakaba iwe haufa ukaendeswa kujeri nani? Uri kuona nyaya dzacho dziri kuzotaurika panapa. Mwari kuti aiwa nyarara yako iwe George. Wakatengesa bosi wako Mugabe traitor iwe. Anyway uri musoro bangu akomana. George, stop threatening our leadership with prison. You not police officer. Stop this nonsense. Wangoti aiwa iwo ndiwo chapinda muchikurubhi. Vanhu vari kuita kupopota. You will be arrested them. Zig problems, you have to find someone to blame for your mess. But the same place you rejoice to confine innocent people who defends you politically will be your home in the end. Nothing lasts forever, George. Rubbish. You mistake power for ownership. You delusions of grandeur and laughable. The security forces save the nation, not your ZANU-PF fantasies. You had no powers over them. Keep dreaming. Your arrogance is limits. Ndo mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa panapa. Vanhu varwadziwa. These are the people you have known, worked with, even smiled at, the shook hands with. Today you leeringly want them imprisoned for political expedients. You even daily smiled at your boss Mugabe while stabbing him in the back. Anyone who calls you friend is in serious danger.
ndo imwe nyaya iripo kuti ayo vanhu amaishanda mese navo iwe wakatotengesa ana Mugabe futi, asi wakuda kuti vanhu waishanda navo muchishanda muri lawyer muri under government yekwa Mugabe voda kuti vasungwe. Chii chakadaro ichocho? Ndo zvimwe zvinhu zvekutaurwa panapa pari kunzi munhu anenge achitota ishamwari yako iwo anenge atori pamahwani chapo. The only reason ichaita kuti muende kugehena is because hamuone kuregerera. As if you are righteous, surely you will die in your sins. Jesus said, if you can't forgive, neither God will forgive you. Basa ndere kusunga all political opponents over made up charges. Amunyari here cowards resorting to using state money and machinery to stay in power. You know very well that vanhu don't like you. Anzaiwa mudione vanhu murungu abuse vanhu. You don't continue betraying president like you did to Mugabe and succeed all the time. The day shall come. Unaona nyedzi zvagara shiri hayo inowana mumwe musi wekuti inozongosangana nedombo reparekeni. Inozongo one day chete, because unongo watowo munhu wekuti uri kushanda uchiti ayo takazorowa maskillful edu ana ava takazodai takadai, ubva wafunga kuti pamwe iwewo pakushandika newe uri kuita uri kutrustika, but uchitotadza kuziva kuti uri kushandwa newe uchizivikanwa futi kuti iwewe unokwanisa kutengeka kuti uzokwanisa kutoita sellout kana kuti uzokwanisa kuvamukira waenda wazvona. Ndo imwe disadvantage iripo politics dzavo dzekuti unozongomuka kutonzi ndakamboshanda naava but waitidai so. Saka vanongoziva kuti iwe unogona kunge uri mumero sekumerera kuononga wakamboita imwe regime yongo chimboshanda nayo andozvona. Saka ndo imwe nyaya iri kunyanya kutaurwa nevanhu panapa. So pari kuzonzi imimi hakuna kuzoramba muda kuti tange muda kukura nazvo manje kuti muda kuchikidzira vanhu tozokusunga tozokudai so makangouya kunoti kudai so. Ndo pari kunzi stop it guys, stop. Mapindwa neiko? Chii chanyanya kunetsa chatoti musvike pakupengereka muchitaura zvinhu zvakadaro uchida kuchikidzira vanhu futi? Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Ndangondiuye nayo ndakakubatira ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika. Munongoziva kuti inini panapa you never disappoint. Ndogara ndichikuuya nenyaya dzakasiyana siyana. So kana uchingosvika panapa iri first time yako gara wasubscriber panonzi paCoolian TV, wolike this video uchindiudzawo kuti nyaya iri kutaurwa naGeorge Charamba achitaura kuti uyai vakomana tine a big surprise for you tobva takuendesai kuchikurubhi. Muri kuionawo sei?